Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV. Patino kupai nao dzinonaka dzinotapura. Pane vamwe mai vane video rutendera pa social media vanosupporta Zanupf vanga vachichema vachishamba vachiti Mugabe wakatudza tikati uri kunyepa. Vari kudedzera kuti Mugabe anga arinani because vanga vachipadzirwa imba dzavo ne party yawe Zanupf government. See full video. Akavaripo vamwe vazvikuru vambuya nehanda vamwe vanosupporta triple C vanga vachidedzera kuti ya taikudza kuti ngativoterei people's choice party inodiwa nevanhu inoda vanhu imi muchiramba muchidedzera kuti Zanupf huchi idyai huchi hwacho saka vanhu vanga vachifane kuseka because dzimba dzavo dziri kupazwa nemaspaza mashopa vanotengesera vana vachiitira business instead of dai Zanupf ichinyatsonzwisisa sezvo yakavhoterwa nevanhu vavava because mai vachona vatochema vakaisa ningikiri yezanupf yanga ichingofanira kuti varegedze vaite mabusiness but iri kuuya chipaza zvinhu zvacho zvese after my elections saka vanhu vachema asi vetriple C vanoziva kuti vakavhotera president wavo chamisa vadedzera kuti aiwa ndezvenyu maiti Zanupf huchi idyai huchi hwacho saka guys handizivi kuti munoti kudini hazvo ndozviri kuitika ndozvindonyaya dziri kutenderera pasocial media in the meantime mai ava vachema zvisingaite but vanhu havana kuvanzwira tsitsi because vabva vavaona vakapfeka t-shirt yakanyorwa nzi Zanupf zvikanzi ndezvenyu mega izvo asi vavanga vachichema nekuti dai anga ari Mugabe dai zviri nani because Mugabe aitombotiteerera but kwete ED kwete garwe iri ava vanodya vega vanoda kudya nemhuri dzavo musakanganwa guys kuti vanava ED yakaisa cabinet yake yemhuri yake yese mumba imba yake yese instead of atsvage vamwe vanhu vatsva atsvage flesh blood asi ari kumhaira unotora vanhu vemumba make saka initori business family business